Aiwa sivari, sivari. Tarisai kuri kusendwa kwenyungu. Musatarisa iyi phone iyi. Eh. This is the sender. Eh. Tarisai uku. Uka phone ukadzitarisa tarisa kudai so. Zvinodzoka kunoku izvi. Eh. Sheti moiziva here imi? Ndofanira kuona kuti iri kupinda kawo. Ndikangoramba ndakatarisa kuti zvisingavoni zvozoita sei? Zviri kutosenda zviri kunyora wani kufoni kwangu kuti zviri kuinda. Tarisai kufoni kwenyu. Sheti haidi izvozvo zvamuri kuda ita zvekudzungaira dzungaira. Okay. Regai ndiite izvozvo ndione. Iri kusenda hamukwana zviri kupinda izvo. Eh. Ndozvoita sheti izvozvo. Sheti haidi kuvhiringidzwa kuona. Ah, Kusaziva, kusaziva tsano. Nezuro mamaendevo. Ah, zuro ndambotaimira taimira mukati umu tsano. Ndokwandanga ndikukuudzai kako ndakambosenda message kuchimoko changu ka ndichiti tione plan nhasi zvairi 25 December. Todii? Chimoko hachina kupindura. WhatsApp ura makati Chakati bluetooth. Samura makabluetooth pa WhatsApp nezuro. Eh. Saka izvozvi ndakutofunga ndisende imwe message futi ndinzwe kuti achiri kundida here kana kuti haachandida nokuti handichaziva kundodina. Apa nezuro akakubluetooth kai. Ehe. Haana kupindura. Haana. Ndikuda kusenda imwe izvozvi izvi. Ah, tsana me matamba nenguva ipapo. Saka ndodii? Me matitambe netime. Ndamuka hande zuro akakubluetooth kai. Ehe. Nhasi anokubluetooth kai futi. Saka ndoita sei? Ah, zviriko. Madam wangu chaivo chaivo vaindibluetooth. Eh, ndodii navo? Ah, totese. Muri tese? Manje wenyu mukumurojera. Ehe. Mukumu-understanda Ehe. kuti awane pekugara mumuita kuti awane mabasa nekuti ah, the blue shit is Ndozomuwanepi pakuti Naye madam. kutonyengerwa natete wangu. Madam. Ah, kungoti manya madam. Ndoita Ah, sei amuindi naye? here? Mamisa menda. Ah, ndasati ndaenda. Saka uda akabluetikiwa nezuro. Ah. Ko kubluetikwa ndokudii nhai baba? Kunyorera musikana message wobva arega kupindura. Aiwa. Kubluetooth kana muchaisa bluetooth munendishe. Haisi bluetooth WhatsApp. Aiwa, kublokwa. Hakusi kubluetoothwa. Zvakafanana nemukana. Oh! Chati chiti kubhulutukiwa. Aiwa, unenge watoblokwa paWhatsApp. Oh, kublokewa. Kublokewa. Ah, tsanwa. Ndinoziva. Kunonzi kudiko? Kubluetooth, kubluetoothwa. Vaka bluetooth. Ah, kuti aiwa, but WhatsApp iri kubluetooth vanhu. Saka kudai unobva wabluetoothwa. Wati bluetooth. Ah, It's a bluetooth yesterday. Haku- Avo vari right. aiwa, aiwa, Kublo- kublokwa. kublock, Mameseji eh. achapinda. Andi message yakapinda muka akaiona. Eh. Zaku bluetooth iwe. Avo manje iwe kuti achiramba achipinda kumusikana handi achapinda Eh. Eh, ndokublokwa kwachona kaikoko. Hakusi kublokwa. Eh. Kubluetooth unenge waitwa bluetooth. Wow. Saka makatukwa kubluetooth. Sawira kuchena. Sawira. Kuchena here? Ah, ndinochena ini. Ai, ndazvibona. Aiwa, kuchena Ah, kuchena ndinochena. chaiko, ah, ndakuona. Ah, Aiwa, unochena. chokwadi. Ah? Chena chaiko. Aiwa ka tasaita. Ndo kunonzi mwana wakazogwa zviro. Aiwa, zveshuwa ka. Chokwadi, maiwe. Iwe. Iwe. Unoziva dhirezi rinoenda mubhero here? Ndiri bhero rakadai. Hapana zvauri.